Yellow man, Yellow man, manya kubatana. Kweli tunaita kinzonzi 3 ranks. Kurakidza kubatana. Kana pana ari kufunga anogona kutiza ati ngasununguke. Notendewa. Asukona kuti mukaita chiri muzopesera mapasoni mapurisa kufanga chinhu chakanaka ichocho. Tsoona umwe babu. Hayi mimi ndinonorana nemukumba kwangu paisa. Papayo, kusanga kuzodawo makomana vechidiki vari kuma 40 awo. Kwete mimi makuma 70 mi. Ya speed iye inenge yakuda kuti mbichana asiri nani zvayo. Alright. Makaingwa pano muchinzini ndima kadaidza ma journalists. Mungatotedzera muchidimbu zvakafamba sei? Ini ndakavingwa neyouth. Ichiti ndima daidza ma journalist kuti auye. Ndikavaudza kuti aiwandisini. Nokuti ini chichemo changu chandinoona Tsikamutanda uyu wakave akavapromisa ng'ombe maSabhuku. Ndo dambudziko ratakasangana naro. Isu tanga tichipengegwa namaSabhuku. Asi isu takaramba. Nyangwe Sabhuku aiti moti dzinga ndakatotaura kuti kokamati dzinga tine mombe dzedu mukanotisa mudondo totanga kurima. Ndo zvatakarambira nokuti ivo vakapromiswa ng'ombe kuti vamwe vakapiwa 3 mari dzeng'ombe 3900 ndo dzavaipiwa makeshi. Vamwe ila Sabhuku edu vanga akapromiswa kuti kana vanhu vakapinda vakawanda tokupa ng'ombe 2. Saka Sabhuku wakatsamwa nokuti isu takatoita vanhu 8 vakaramba. And tiri vechidheruka chete tisu takaramba. Apa ndikutaura nani zita rakazara rambisai zurawa. Imimi munoiona sei nyaya iyoyo yekuti vanhu vari kunzi vanoroya? Ini ndozvoona kuti masaramusai. Ini ndakura mwanangu ndine 65 years. Magorokoto. Tinotenda mwanangu. Masaramusi ndakaona anoshamisa munyika. Ndaiona vanhu vachimanya pawaya ini nebhasikoro. Saka ndaizvitaura ndikati hazvishamisi zvinyoka izvi. Vanozvitenga kuvakomana vouya vachikanda usiku pamba pomunhu. Nokuti ndaizviziva kuti masaramusi. Ndakaona masaramusi akawanda, ndakaona vanhu vachipinda moto, tichiona so moto. Asi hamene kuda unenge usiri moto. Munhu atsvima kumbo achipinda netsoka asina bhutsu. Saka ini zvese izvi ndakazviramba. Kubva haana kutombotanga kuuya uyu ndomwe watozouya achipengera ng'ombe. Uripo umwe wakambouya futi takaramba isu nababa vake uyu vaSabhuku wedu. Tikaramba isu. Iye Sabhuku wakaramba. Akati vanhu vazhinji varamba. Tikarisiwa asi uyu Sabhuku mwana ndiye wakati munototama. Tikati atotama tine ng'ombe tikatama neng'ombe dzedu zviri right. Matanzani zita rake zve mwana wa Sabhuku anonzi aSabhuku. Misheki Mpofu. Misheki Mpofu akatiti munototama nokuti pane mununa wa mambo anonzi anomutani chikamu. Aiwa sene yakanza nemangwe. Pane munhu anonzi nemangwe wavanaye. Kwai mununa wa kudai nema ndozvinongotaurwa kuti vane mangwe vari pano. Vane mangwe vari pano. Isikati aiwa kana vari nemangwe chief woda ng'ombe vanongovuya mudanga. Tiri pasi pane mangwe isu. Ngavavuye mudanga vadi vatore ng'ombe zviri pamutemo. Haikona kuti ndinotina ng'ombe yangu. Iye Tsikamutanda hapindi kuzotora ng'ombe. Iwe kana waenda uko wati naona Sabhuku. Iwe ndio unonzouya neng'ombe yako. Vanhu vese vari kuenda neng'ombe dzavo kuchimba chakavakwa chiri pano padhuze ndo pachiri. Ndo paunoenda nemombe unosarinda ng'ombe kwavari. Kunenge kune vakomana hobho vakatotsvagwa vari kukoreswa ma10 per day vanobvudza ng'ombe dzake vachitina ng'ombe dzisinda Gokwe. Kunouya mota dziri kuuya dzichizotora ng'ombe dzana Tsikamutanda murodhu. Dzototevera vamwe vanodzitina vachienda nadzo kwai dzimwe dzoenda kuabhatiwa. Isikati
takaendesa mombe kuabhatiwa tikaona nhamo kutora tsamba permit inonetsa. Saka takatovhunza tikati ko mombe dzinoenda dziri 23 dzinoenda sei dzisina tsamba dzisina chii. Taitovaseka tikati zvamakatorerwa mombe kuna DBC munoti kudii munoti mombe dzakaendepi. Nokuti mombe inodiwa kuenda nezheve kuti usainigwe mombe. Uyu unongotora chete kwai zviri pamutemo zvina mambo. Saka ini hatidi kuzviwa isu asi takanhuna Sabhuku hamuchaori chinhu. Takanda hamuchamuchaora kana fertilize kana chii. Mongogara ende waparirwa mhosva hamuyi naye pamba pangu handichadi kuonai. Izvozvi takatonzi masamanisi anonyorwa naye hamene kuti ndiani anonyora ari chitonzi anoendeswa. Haninawo mukomana wechiti vamirira samanisi rokuti varamba kubhadhara mombe. Saka isakati takamamirira ngauye masamanisi. Imwe nyaya ndeyekuti murume wenyu akanzi achaurayiwa naTsikamutanda. Ndaiva pano ndakagara apo mwanangu. Ina nezvo ndakataura. Ndakati kachida kuvauraya azvitaurira. Ndongozoudza vana vacho kuti baba wakaurayiwa naTsika. Nokuti Tsika wakataura ari apa nedhishi apa akati pano ndandisingabuyi handiti hamundizivi wakaramba. Sekuru vakati ini kwenyu ndakaramba kuuya. Zvikanzi asi ndabuyiswa nemhepo. Saka zvandichaita ndichakuurayai. Sekuru ava vakati I am 70 years old. Uraya. Vachitaura naye. Manje mema achirikadzi kana? Handoita achirikadzi asi toisa kumutemo handiti wakazvitaurira oga nemuromo wake. Ndakademba kuti dai vana vakanditengera foni neWhatsApp. Ndatowatsapura mashoko ake achitaura iye ndime nekuti wakazvitaura mbiri apa. Nani nazvo ndakataura. Ndakangoti ndanenge ndakatomurekodha nekuti wakataura akamira apa akati mudhara saka zvandavakuita ndavakuurayai. Ava vakatiuraya. Ndotorwara isu nemudzimai wangu tiri muchirongwa cheBP. Ndozvatakarambira kuuya tikashungurudzwa togwara. Izvozvi panapa takava tachirwara tose. Tinomwa mapirizi. Ini ndomwa nifedipini neLasatoni. Baba vanomwa nifedipini. Tavata takagara hatizvigoni izvozvo. Tagwara hazvinyamboiti nhasi. Tiri vagore vana makadhi matutu akadai. Chikumbiro chenyu kuhurumende? Ndiri kuti ngavapindire. Vabate Tsikamutanda uyu. Endezve plasizve vanhu vacho vanga havana mamaski havana chii. Ndo panouraya mbudzi 4. Ndo pane tsvina ipapo. Panobikwa. Panenge pachiitwa tsvina ipapo padhuze ipapo pachimba ichocho. Ndo panodyiwa nevanhu. Havana mamaski. Saka tichapera kufa. Hapana matoilets. Saka ndine kuti hurumende ngaipindire pana Tsikamutanda. Abhaniwe. Unoda n'anga izvi takabva kun'anga isu taigara. Unongonotsvaka n'anga yako. Kokana abva kuchipinge kuna kuchipinge kwaanoti kwainorapa door to door. Munhu wekuchipinge imbavha iyo. Ndapedza ini hurumende ngaipindire pana Tsikamutanda. Zita rangu ndimirambisa izvubura wa hurumende ngaipindire akati unouraya murume wangu ngaauraye neni takatoudzwa isu tindokuurayai ndatenda mwanangu. Zita renyu rizere ndiani? Machisa Kanisio. Tiri kutaura panapa nehurukuro takananga nezvaTsikamutanda. Imimi zvamuri kuda kutaurawo zvinzikwe noruzhinji rweZimbabwe ndezvekuti chii nezvaTsikamutanda uye zviri mudundu menyu ndezvekuti chii? Ini nezvaTsikamutanda handiwirirana zvachokutanga. Right? Tsikamutanda achiuya muno hatina kuwirirana Sabhuku. Kutiko tipinde pai paTsikamutanda ihwohwo. Saka Sabhuku zvaangoronga ndezvake pachezvake. Mashoko andiri kuhwa ari kunzi zvakabva kwamambo vanhu vakanisa chichemo. Is it right? Isu hatina murira signature kwachekwa kwamambo isu kuti tezvichemo zvatinazvo izvi. Kweni pomoda kuti ndinongonorahwa kweni ndisingagwari zvaita sei? Saka zvaita kuda saizvozvo pobuda mashoko anongobuda semakohwa kunzi zvinhu izvi hazvimanikidziwe. Right? Sei zvidaro saizvozvo? Toona isu kuti right. Kwaivo vari kuzviita nehurumende haina kutiudzai isu kuti zvakati. Zvofamba sei zvinhu zvachina izvozvo manjezvo? Zvofamba sei? Iwe Sabhuku unenge ari pasi pehurumende. Saka iye chipati chaanacho ichi chakati saizvo kuda izvo ari pasi pehurumende. Saka zvoita izvo iri basa raitsvakwa neumwe munhu uyu haana kutiudza zvakanaka. Wrong approach. Akati vabereki makasununguka kutiko unoda ngadi ngapinda hake kwete kuti abuse. Patiri kufamba tikunzi vese vasina kupinda musamhoresana navo. Right? Isitigere mune munharaunda. Right? Izvozvi tichinzi tisamhoresana navo. Right? Panapa kuti usvike kustation ukasvike kupi watofamba nepanzvimbo panofamba nemwe munhu. Right? Toita sei isu?
tichizoke shure right iye paanoda zvinhu zvaanoda ipo pasi right ari kutora nepandiri papasi kudai saizvo saka tichati kozvomira sei mamwe atowanza musamhorisana navo kana kuita sei kana kudini Tsikamutanda uyu anga akauya zvakataura kuti vanoda ngavapinde vasingada angadi havaregera havasingagwari saka wrong approach yakaita manje saka wrong approach yemanje yakatokanganisa isusu magarire edu tava kufamba hana dzakadai saizvo Sabhuku munozviziva kuti vanzi muchadzokera kupi kwamakabva ikoko kuti aiwa mutemo isitouziva isu mutemo munhu haangodzosei kwaakabva unenge akauya nemvumo pano ende kana achinda pantione matanda anenge aripo Sabhuku ndiye munhu wokupedzisira ipapa haagonoziva munhu saka kuti aizviziva izvozvo zvakati saizvo saka mwari kuva intimidation inotaura muchirungu yakuti right ukadai so unongodaisa haasi kuziva kwaanyene kwaanobva kodzero dzake hadzizivi kutiwo zvaanoitawo zvabva kupi zvinhu zvakati saizvo anoma manje saka isusu pacho zvedu tinogara tichingoshungurudzwa tichingotukwa kuti mhwa chinyinguruve pasina chawaita munhu pane zvinhu zvehurumende izvo sokuti kunditi zvakati niwe mwana wangu uri kurufera izvo wakati unogwara nditi inini right komwana wangu ati ahowe kwaifutse ndokombegara mukomanyinai achanoita hapana kose munoitire Sabhuku zvinhu zvakati sei izvozvo futse ndingatati ko zvaita sei tinokuremekedzai zvakanaka naka hapana chatokona kuti tiite saka toende magariro ere akati sei wawo kati nzvimbo kana vanhu mutungamiri inenge mutungamiri pasi pehurumende maziviro edu isu saka vazhinji havasi kuziva kuti Sabhuku uri pasi pehurumende kutungamira undu anzi village head kutungamira vanhu vari muraini kwete zvokuti wetati ini nyika ndiyano that's why there is reserved area handiti ari pasi pehurumende madzidziro atombeda tomboenda musangano yakasiyana yana CCJP ndopinda romaini tichifundiswa zvinhu zvakadai kuti Sabhuku munharaunda zvakati zvomira zvakadai toziva zvose izvozvo right saka kuzoti abhuza manje ndokunonetsa manje ikoko wacho imai angopocha zvakanaka kuti kwechini vanoda kupinda ngavapinde hatiti kuhwa zvimwe zvinhu zvotaurwa mukati menyika kuti tisamhorisana vanhu katisadini kati todhivhaitwa anomona right izvo rodhivhaitwa papa inditi ndikufamba zvakanaka ini ko zvaita sei wodhivhaita vanhu iwe hatizive kuti kudaro zvabva ikoko kwazvabva kupi chereshe ari pasi pehurumende toziva izvozvo chikumbiro chenyu ndechekuti chii kuhurumende chikumbiro chedu ndechekuti vana Tsikamutanda ngavave basa ravo handivana dhokta ka zvava dhokta ngavaite zvinhu zvavo nomwero kwawo unozikamwa nehurumende kuti zvakati totaura vanhu zvakati waadhiresa vanhu kana vachiuya vanomukuru wavo wezinhata wotiunganza kudaro kuti hei ndauya pane basa rakati saka ndoita zvakati zvandoita zvakati vanogwara ngavauye vasingagwari havo zviri kwavari abuse ndiye atiri kushoora hatisi kuda kuudzana nemabodo nekuti ndingana nshungurudzwa pasina chandaita kana kuita sika kuti uku vachibhadharwa ng'ombe pazvinhu izvozvo vanenge vachitaura naizvozvo hatiwira nazvo Tsikamutanda akushanyirai akatanga nekuti chii Tsikamutanda atishanyira akati vanhu ngavauye vatenderere booster avatenderera booster roi ngaritore zviri kumba kwemunhu mushure maizvozvo inini vakazosvika vakatuma munhu kuna mai ndandisipo vakati mai ngavauye vapinde mai vakanopinda vapinda mai kukanzi kuri kudiwa mombe nhatu kwai kuri kudiwa mombe nhatu zita renyu ndasina kutaura rizere rinoti chi zita rangu ndi Dominic Lavano amai ndobva vanzi mombe nhatu amai ndobva vai mombe nhatu saka ini ndikati sezvo ini ndandisipo handina chandiri kuziva chakataurika ikoko saka ndaenda ikoko nchida kunowisisa ndakatanga kunonetsewa nekomiti naSabhuku vakandidzokera unotora futi mai vako ndikadzokera mai vakanoramba varamba ndikavasiya ndikanovapa mhinduro yandakapiwa namai kuti aiwa mai vakati nini mombe nhatu handina plus zvinhu zvavari kundiudza handizvizivi pazviri vanga vanzi munewo chii chamunacho vakanzi vane ndege inobhururuka mausiku nenyama iri pamoto pakicheni ndo zvavakanzi vanazo zvinoda kuti zvibhadhagwe nemombe nhatu kuti iye azozvitora ndo zvakaitika papo kana azozvitora anzi anozviita sei handiziva handina hangu kuziva kuti anozviita sei kana azvitora pamakaramba vakazvitora sei
vana kuzozvitora vari paurongwa hwokuti masamanisi anyogwa abve kwamambo auye kumba azosunga inini namai tiinde kwamambo kuti tinobhadhara ikoko nokuti takuita kuramba kubhadhara zvakataurwa netsikamutanda. Makanga muchiziva here kuti tsikamutanda achauya kana kuti makangopepuka angoto munharaunda muno? Inini tsikamutanda handina kunge ndava neruzivo nazvo. Ndangowawo vanhu vakuti tsikamutanda auya aina mambo ngaauye kuzochenesa nzvimbo, saka vanhu vose vari kudiwa ikoko. Ndo zvandakaziva izvozvo. Kuti haana kusvika muno machingoita zvongoti piripiti akatouya nekwamambo? Matauriro avo vari kudaro kuti akauya nekwamambo, asi inini handina hanguwo ruzivo rwakakwana semunhu anga asipo pana izvozvo. Munoti kudii nenyaya yese yatsikamutanda yekuti ari kuda kuchenesa nzvimbo uye nekutorera vanhu pfuma kwaanenge achiita semubhadharo? Inini panyaya iyi ndiri kufunga kuti dai sezvo akatsvakwa namambo, dai varivo vari kuchenesa nzvimbo yavo, varivo vari kukwanisa kubhadharira vanhu vavo kuti vanhu vakwanise kuchenukwa, nokuti nzvimbo ndeyamambo. Ndio zvandiri kufunga ini. Chinokurwadza ichi panyaya dziri kuitika munharaunda ineyi? Munyaya yenharaunda ineyi Sabhuku anotishungurudza nguva zhinji, anotishungurudza because tiri pakumanikidzika. Izvozvi tiri kutoikana mukaramba kuuya uku mofanira kutotamisiwa munzvimbo. Imi makamboenda here kwamambo muchinotaurawo kuti Sabhuku anotishungurudza? Kwamambo edu tatisati takwanisa kunge taenda ikoko, hatisati takwanisa kusvikako. Iye ndiye anoti iye ndiye ane simba rekuti aite izvozvo, Sabhuku. Chenjedzo yamungapa kune vamwe vanhu vari kuona chirongwa chine takanangana nenyaya yemasaramusi anoitwa natsikamutanda? Chenjedzo yandingangotaura hwangu ndeyekuti ndoona sekuti tsikamutanda anenge ari kungoya nenzira yekuda kuti abire vanhu uye achishandisa mazita evatungamiriri kuti vanhu vabvume, ende kana vabvuma vanhu vasazokwanisa kunge vachipikisa, nokuti kana wangoyi zvinhu zviri kubva nekumutemo hapasina imwe nzira yaungaramba nayo. Saka ndinongovapawo chenjedzo kuti zvanga zvichida kuti ivo vemutemo vatangewo vativingawo naivo kana kuti vafambe vose tikwanise kuziva chokwadi, nokuti munhu anogona kuvanda nezita romwe but achitobira vanhu. Ndio chenjedzo yangu yandingakwanisa kungopawo kuvanhu kuti vakwanise kunochenjera nyaya iyoyo. Umwe muri kuziva akatorerwa mombe kana mbudzi ndiani asati ataurwa zita rake panapa? Akanenedzerwa urori? Apa ndisi kunyatsokuziva kuti vakatorerwa ndevapi, asi vakawanda vaingoenda nezvinhu zvavo ipo kuzonyatsoziva kuti because zvinhu zviya zvinenge zvaitonyogwa pabepa, saka ipapo pabepa ipapa ndinazonyatsokuziva kuti aripo ndiani nani nani. Anenge achinyora pepa ndiani? Ndisekretari waSabhuku. Sekretari waSabhuku anonzani? Delisiziva. Tinotenda nemukana wamatipa kuti titaure tese. Pane zvimwe here zvamungada kuwedzera tisati tavhara? Hai, ndofungawo ndizvozvo zvandakwanisa kutaura. Tinotenda zvikuru kwazvo.